Chakadii nezverunhu. Ndaona gonzo chipinda murumu. Gonzo? Mumba muno? Ndisati maazipandi pamwe netaima muzviranzira. Yes. Ah, bestie. Yes, bestie. Dear boy. Look at the way you look so down. No, I'm fine. I was right. I said you look the Yeah, pane zvimwe zvinhu zviri kundinetsa. Chii chikunetsa? Handinzwisisi zviri kuitika mukati memba ineyi. What do you mean? Handisi kutonzwisisa. Ndiri kunzwa ruzha, ndiri kunzwa noise rinotyisa. Handitonzwisisi. Dzimwe nguva ndinonzonge voice remwana mucheche achichema. Zviri kutondinetsa zviri kufamba sei. Ndikada kufamba ndichiteera kune sound iya handina chandoona. Yo, kuchechi ukamboya kuchechi wombonamatirwa. Pamwe there's something. Handibvumidzwi kuenda kuchechi. Why? Handisi akati pano apaitwe zvichechi. Izvi zvakatouya wakabata pepo kudai. Tinopinda bhizi. Kwewewe pachi zvako unombopfugama uchizvinamatira. Ndokunamatira paina ibesti. Muno mamutendero kunamatira mumba muno. Wega. Paunongori wega pai. Unopfugama wotaura. Even nechemwoyo kutotaura. Chemwoyo uchitaura naMwari vanokunzwa. Do you believe that? Yeah, ndinozvibhiliva. So, do you believe kuti tikanamata Mwari vanotenzwa? Yeah, ndazvibhiliva. Ngatimbonamatei. Maradini. Ndakuonesha. Alright, best of all bo. Ndiwo sarabo. Naita basa. Naswera sei.
Hello. Maswese mama. Aiwa tinotamba. Kwakadiko ikoko. Tati ndikudze zviri kunetsa kuno. Oh, kuchifuti. Mumba muno mandinogara. Ndiri kunzwa zvinhu zvinotyisa mama. Kubva ndichitanga kugara muno mamu gariki. Aiwa kumba ikoko ndokwa uchatogara mwanangu. Usade kutsvaga nzira dzokuti udzoke kumba. Aiwa titambe tichidaro. Kwati takadya mari yevanhu ne mwanangu. Tinoidzosera neko mari yevanhu. Chitoshingirira uri ikoko gara ikoko. Usade kumbokumbirana sina basa mwanangu. Handichakwanisura machigara panapa, handichadi zvokugara pano. Panotyisa. Whether you like it or not, unotogara ikoko. Gara ikoko noti ndokumba kwakatenda ikoko takatodya mari dzevanhu. Okay. Aiwa gara ikoko mwanangu. Gara ikoko ndatenda zvangu. Cheers, shona. No, like one. No matter 24 hours. Take two sacrifices. It's every wako. Kana God's wako. 24 hours. Sorry bestie. Takazokhanganisaka kunamata zuva rinye. No, it's fine. Ndakatozvinzwisisa. Abuwa wakasara sei? Ndakasara po. Wakafamba zvakanaka? Ndakafamba po. Pachitogona kungonamata. Katina mati? Mwari vari kumusoro kudenga. Tinotenda ine nguva iyo yematonzi. Tinenge tiri pano muzuva ranhasi. Tigone kunonamata pamwe chete nabest. Ndinonamata nemukati memba ino. Jehovha ndichiti imende mune simba. Nditaye kuti zvakanzika zvabude pachena. Pangodai nezvinonetsa zvinotambudza. Ndiri munhu wazvose ndimo unokundiswa. Saka tinongovimba tinongotarisa kwamuno kuti ine ndiri muzivanzira ndimo zambuko. Zvese tinongozvisiya mumaoko menyu. Muzita remukapara Jesu zvitinzwa. Amen. Asimbonditaurira. Makambosangana sei nemunhu wako?
Momzama swede. Chaswera mwanangu aswera ziko. Shishoma nani. Vara gate usiko gate rakashama. Simba racho ndovhara gate achindora ndatoshayiwa munhu. Kuchiko naiwe. Unogora wangu chinja kumeso chi. Momzi sisi mimi zvavaita zvavari kuita mashuro moma zvanombondifadza ndamira nguva refu nechimukomana chawo chinonzikodza patsatsa. Kuchikomana chacho chikomana chake here mwanangu. Iwe siya nyadzi vamuswa kutira nevamwe iwe. Siya mwanangu aone mukomana dani mukomana atada kuwanikwa here musikana kaona. Akuro misi yakada ndotoona mari kuwanikwa kwake naye ndwe. Misi yakadaro. Momzi ndandemba momzi mwana yane zimimba radai so momzi mwana yasina. Mwana kudemba mani ndonochengetera chikora kuti ndozimimba zvo. Mukomana ucho akana fisha kuti achengete mwana yeye. Wanayo. Misi yakadaro mukomana anoziya zvaanoita achita mhuri yake. Misi yakadaro. Unozifuza heroro momzi ndoramukana. Tibvira ushe zvekuita here wena ucharamba usimbe zvaunoita. Kwena ndoenda zvangu momzi bari ndandemba. Na ucharamba usuke ndiro. Mama, kikira leka kutenganisha yataka sana na sisi msipo kiti yauya. Pindai jenyu, pindai bangku pindai. Ndio mai. Woi. Makasimbera mai. Ndipango wadiwo mwanangu. Aiwa tinotamba isu. Nani isu. Inini ndinoitwa James. Ndikati ndakambosangana nevana venyu ava vaviri. Achifamba rimwe rezuva kuMooko kuCape Gate. Saka ndakafadzwawo nezvandaiona ipapo amai. Asi ndakazama kutaura nemumwe mwana wenyu asi akaramba. Handina hangu kumushora. Akatoratidza kuti mwana ane hunhu ndozvandakatofarira izvozvo. Nokuti akatoramba. Asi pane umwe wacho mudiki ndiye akazobvuma kuuya pahwindo remota. Tikataura. Akazokwanisa kundipawo madetails enyu nepamba pamunogara panapa. Ndozvazvitaza kuti ndisvike panapa. Saka ndakaona kuti ndizame kutaura naye chero nhamba dzake ndakapiwa asi ndakaona kuti nditaura naye sandataura nemi ndazofanana nezvikomana zvemumukoto zvinowandira. Saka ndati ndiuye pano nditange ndaratidza zvandiri kuda kuna mai izvozvo kuti muzive kuti mwana wenyu ndakamuvharira. Mwana wenyu ndiyo wandiri kutoshuvira kuti daenda zvaibvira kana mukandibvumidzawo kuti ndifambidzane nemwana wenyu ndine shure kutopinda musvitsa chaimuhama. Aiwa ndizvozvo mwanangu ndichataura naye mwanangu nyaya yako ndainzwa mwanangu. Muri mbere mama. Ndiripo mwanangu. Mami. Yewe ndiye panguya nditambire mwanangu. Ndabinga mama. Yakuya mama. Sisi. Yewe nditambire mwanangu nditambire. Nditambire. Yo. Tambira vaenzi zvenai. Kundimi. Makasimba here. Ndipo mwakadiwe mwanangu. Nani? Kwakadiwe komabva uko. Aiwa kunotamba uko mama munongoona zvinhu zvese zviri kuflowa hapana zvinhu zvese zviri kuita munongoona nemapfekero atakaita kuti zvinhu zvese zviri kuendeka. Zvinooneka mwanangu. Vari seiko vana mimi ava? Hai mimi. Vana mimi ndivava. How are you mimi? Good. She's looking beautiful mama. She's beautiful guy. Kundimiri matigira zvese izvi. Aiwa mama musachika zvishoma. Aiwa tinotenda chokwadi aiwa. Nei mire sinazara kudai. Nei mire zvatekwarara kuzwa mudumbu chaipo. Aiwa zvishoma zvimama. Ndakakutaura zvinoita ndinotaura naye mwanangu. Aiwa taura naye chete. Ndinotaura naye. Nditomugadzirira zvekuti kana kangobvuma chete ngoti yes yake yes chete ndoichaita kuti nditomugadzirira mota.
Moto pakase yangu yaye. Ine maprofits akaita zvandakandifadza zvekuti andichatoreri mari pane maprofits. Ndangotora iri moto yepasi. Aiwa tinotenda. Mese muchafamba nemota nana mai nini vese vachafamba nemota. Ndakazvitaura kuti tichagara zvakanaka mwanangu. Unozviona zvandaitaura zvemela. Ndinozviona mama. Una mwanangu chasoni kubvarini takambotingirwa nani kumakadi box ese yawa yana. Ini ndiri kumhanya. Ndiri kumhanya kune imwe meeting iri kona 2 ndiri kuita uko kutown. Saka ndichakumbira kuti ndibude namai nini apa. Ngonditambira. Ndinotora zvimwe zvinhu ndasiya mota pane glosera ndasiya mota. Ine maita basa mwanangu. Ndichazoka zvangu musongowera tozoita mangu kuti chinzoona futi kuti mapapi. Ndizvozvo mwanangu. Aiwa usache zvako mwanangu zvinoita. Iwe chobuda namba kunopa zvimwe zvinhu. Zvakanaka mai. Aiwa zvakanaka mwanangu waita basa mwanangu. Kana tiri kuita matora zvino. Alright mwanangu. Kuna yeye muri kuitewo mwanangu. Unotamba zvangu fanya. Wabvira kare nechifo chako chikobaya roba iko. Kuti kwasane hope na wewe. Nechimboona zvangu fanya. Ko bwigini reko ngobona imbinga uya bva muno mai manje waiginwire ngobona nayo. Ndibizigoma naira ragara pa. Ndabasa nare. Kuno kuriginwire antu unoda akachipromisa zvakawanda mari pfuma. Mari kuya ikawanda kwezvekutamba. Ane mari kamngobona ya mapfekera kuno zvoti ngobona nemari. Manje mwanangu unozwa zvanga achitaura mwanangu. Achada kuisira mari yakawanda muaccount mako. Akukupa motikari. Agoti yani mari yakaona ndikupuwa motikari kufamba nayo. Ndigoti imba ku KMCP. Naye mwanangu uchiramba makomborora akadari wayo. Tinoda wangu andakasarura nchaya naye. Ukasarura kabhuya udiko ukasarura wacho. Tichasunga pamwe chete. Muchasunga pamwe chete? Asa ana chiroba. Ndichakuratidza nchamona. Mwanangu whether you like it or not mwanangu bvuma mumwe mwanangu tichengetwe pamba pano. Wona makadi box echikafu utakuya makadi box. Akuchidyi? Arega ukaguta isinochidya zvedasi mukomana ndiwo unotinda naye chete. Ungarambe mbinga nemari yakaunda kudaro. Chamwedzi wangu andinoda nchaya naye. Ushaya naye? Ari kuti mukomana wacho unoda iye? Naye. Ane mari sei nembinga? Haina mari. Saka unode chii? Ndoda munhu. Unoda munhu anokuchengeta kuti pane nzara pano kuti ude mbinga kuti ufamba nemotikari famba wakagara zvako. Pindai samwini. Masura sama mama. Asala mwanangu aswera. Amwini mubare kuda. Kuba zvangu panzo. Shubi. Chico. Chico chanu musavhare dho Chico. Mewe pano Chico chichani kudai pasi. Akadiko. Ndipo ngokadiwo chichani wakopinda munodai. Ishangu iri kumana iri Chico. Aiwa ibhusu chichani wakudai ibhusu yo. Ndiye mukomana katochaya naye kuno. Wi naye mari. Haiti. Ndiye mgoni wacho uyo. Newe ngoni. Ndini mama. Aiwa uiti mwanangu. Makadi. Ndiri pangu kadiwo mwanangu aiwa zviti iwa uindirane mwanangu mwanangu. Kuri rudo mama kumwana uyu. Rudo rokuti mbinga nazo dzakatosimukira kutanga patiri papa. Mbinga dziri nana dzazonya kusungira kutanga pane chikuita sechimwe chako icho. Hapana munhu angotanga. Busu kwapinda muno kuti ayi chimwe chinhu scavenger. Kochi. Kana ndichapfika masokisi manyoro here? Kana ndikuti atsika china panze here? Chigome kudai panze chakachena kuti mbu achiziye kana futa. Kana ndiziye kuti chimasokisi wapfeka ari manyoro emasokisi acho. Wanongepi nayo? Nda ujorovaya mama chizare ngoni chigono chi. Une wane mari kurore nongo wachingofamba unacho wakabata mwezi wakubhusu kuno wacheti. Upenyu viri mama. Sinongo wachifamba usina chokabata nayo. Ramangwana rangu amurisirwa mukarakati. Kwete mwanangu. Kana chidanana nemwana. Aiwa pana zviti mwanangu buda windi. Buda windi andina chandopotaura newe kana chimwe chete. Buda akuinde mwanangu. Achauya mukomana wake takataurirana kugara nembinga da kuti muwana. Mwana uyu ndomuda mama sungaiti. Kwete mwanangu. Kana chidanana nemwana. Aiwa pana zviti mwanangu buda windi. Naiwe, ndingatoti sumuka wanwinde. Sumuka ubude muno kana irambo kagara muno mbamese moti mavhara nesokisi rako mata kuvhara mweyo sambisa mweyo kufema. Musati daro kwa mama. Aiwa buda kana muna ndikuwa baitana newe kana ndikuwa buda muno iwe. Buda kana buda iwe kusemi fana. Usaite worried hapo nchataura na uma. Alright. Sachema hapo. Konchantwana. Alright, tutaona na mangwana. Alright, kondo. Yesu. Kuchiko nekuti kuchizvikanda kudaro kwakanaka. Shisho. Kuchichanetsa. Mama zvendakaita kuzarwa ndikuita kudumbigwa.
nechimwana chenyu chimimi chimama chokwadi kuramba chitongodana nechirombe chamakatananisa musunono. Chirombe chipiko? Chamakatananisa mama chimabhuruka matsvuku machena aya. Asi nemwana anondishurira. Anondishurira ere mwana uyu? Akuramba achidana nemunhu ndakamutsvagira mbiki ada kumuroora pamusha pano. Kwete mhani mudeedze mwana uyiwe. Mudeedze ari kupiko? Aripi mudeedze uye panotoni? Mamukomani mangu ndipenini mbingi yacho. Chitsvagira mbika usina kukwana kudai netsvina zvese zvakada bvudzi rako. Haugezi netsvina zvisingaiti unotsvagira mbika pakuti chiko iwe. Uida mbingi mama. Zvibvudzi zvako zvinogerwa musoro kubhabha kwautiwe. Mama sese mama. Ndasose ndakusei kwacho. Chiko chinonzi kuswera. Unondiswedza chii unondiswedza mwana uri kubva kupo kwauri kubva? Ndiri kubva unoona ngoni. Ndakakutaura kuti chiko nyaya yengoni naye mwanangu. Ndakataura kuti chine nyaya yengoni. Panapa kuzoziva kuti tine nyaya iri mudariro nyaya yaJames. James ndirakuya kuzobvisa pfuma ngoni ananga achikubata. Ngoni irombere marombo wose sasa zvaari. Wona chihoki chaanogara chida kupunzika. Chichauri kuita naye mwanangu. Aiwa ndinoda ngoni mama. Uyu ane mari andimudu. Yo, usanditaurira zina basa mwana iwe. Usataura neni zvisina basa rese. Usataura senzi ndiri hama yako. Handisi shamari yako, handitapi newe. Handitapi newe, handisi shamari yako. Unodinzwa? Handiseki newe. Kauchida kubva panotaka zvitutu zvako wobvoroga nangoni yeye. Pano wobva pano ukasikira zvepano. Hakugari pano nangoni wachuya ritora wobva pano nangoni wako. Ndiani? Oza. Alright, nikuya. Yes, ngoni. Ndio ankurse. Nani kuchage pano usiku? Ndio kuikira something manirano pepa musarwadza ndira ndisina usira something. Aiwa ndisiri pepa. Chitora pa ndio wangu ndiende ozo. Chicha wawe na chicha. Mabhanzo muka chimusauti. Aiwa chopa mtendera zvo. Kana be ndio murotera. Ndokumbirawo. Pakaiba. Saka uri kufungei naye. James ndio. King J. Kwenda usadaira coin. Andisi kuda kutombonyepera wangu. Hapana chiri kutombofamba. Ko chifu wangu mawana. Madirangu ese zvawo. Aiwe wangu ndokuudza chokwadi hapana ndikupinga tombokuwanzira. Zvese zvinhu zvakamira kutaura kudai. James unenaro. Ndakakuudza kudhara kuti mumba mako urugara nenyoka. Kamukadzi kako kanyoka. Iyo nazo zoti madhiredhi atunoita haadi bhaibheri. But kugara nemukadzi anoita zvebhaibheri. Chazviporongera madhiri ese nekuda kwekura mukadzi kwaugara nawo. Kuti wangu unoziva kuti mukadzi wangu ndomuda. Rasta. Munhu achakuporongera madhiri ese. Ende zvinhu zvako zvichadhakwa because kamunhu kako akakangwarisa. Ende ukasazvibata zvinhu izvo zventime. Hameno zvako. Rasta uraya munhu akakane basa reko. Wakadzi unongotsvagawo mwana, wakadzi unopera ere Rasta. Watinoziva iwe kuti ndiri kunetswa nechimwe chipande. Ndipana kubva wanditi ndikoromore futi chimwe chipande ichi. Chipoko chiri kunditsoma kutini.
Rasta mutaura zvokuti mukunetswa nekachipoko. Ndoka uchikutaura nezvakachipoko. Kuindorora nenyoka 4 ndikudi kukombe. Anito zvatakada. Ndakutogaya zvangu tongokuita madhira. Wafunga kusiya. The only way yekusiya ndekutera jini asikadungura. Hapana imwe way. Wapedze 6 months. Nguva mutero. Mabingo. I'm fine. Nasiri zvounogara uri. Sikuru ndima kunowedzera pana. Aiwa ndomasekere. That's movie. Unoseka sei? Mira. Ndinikoza. Yes, ngone. Dep ndio ankurse. Yes, ndiani? Imbodza. Alright, nikuya. Yes, ngone. Dep kwa ankurse. Aiwa ndiri right. Kuri kubvepi neusiku uno? Pana chibva pazasi apo ndikati ndidarika muchikusira something sebefore. Usikudiwa namama vakatokuna panapa ndinodzingwa pamba. Dangoto uchitorawo apa pepa wangodarika kusarawo chimwati. Chicha. Mune problem. Ndikutira kubata. Zvirusekesa kunodzabva. Masosena. Ndaswera sei kudi kwacho. Ndaswera sei kudi kwacho ndatiri kubvepi wakamira nani kwa wakamira. Nanda ngoni ma. Ngoni ndiani kwanonzi ngoni nayo andira kukuratidza kwamba nechingoni here chichinonzi ngoni nayo. Tarisa chibhachi wakapfeka chindi James nechikitrauzi wakapfeka ndi James. Dai pasina James chingomhanya kunoti rapura kunona ngoniwe. Wairapura kunona ngoni chichinonzi kutasa zvakaita musoro wangoni. Akati akajuwa nepandiki. Hausi kudambika kuza chiro singati uchida uchawanikwa na ngoni na uyu nembita. Achaikwa zita rake machi. Ngoni chii chinonzi ngoni pamusha pano nayo. Ndiona dasara. Ungandigira muzarusha pano. Aripimudeza uye pano choni. Mukoma ndimangoni benini pinga yacho. Chichagire wembika usina kukuwana kudai nechina chesa zvakada bvudzi rako. Haugezi. Nechina zvisingaiti unotagira mbika pakuti chikwewe. Kuda mpinga ini. Mbika ndidzaona mubveza mani. Iyo heti. Chigunwe panze chandina kushandisa kunya kufarira chigunwe panze chini. Tinosona chivhare ngoni. Iwe saka zvinobasa zetura munhu wako kudai. Zvinobasa sechivhare kudai. Fara unyanza umesularo kuko unyana unyanga kuchembera zvakasiya tozodini zvakaita kuzara umuntu